muruji ndikafunga kubata kwangu kose kuye zvese zvoenda nesango vakuru vangu simba rangu kuenda semoto wemapepa nayi Mwari ndikafunga kubata kwangu kose kuye zvese zvoenda nesango vakuru vangu Ini macam ni mesti. Zvataka teta tikamisa muna matosa ezvizvo andofanira tanga kuitika zvese izvozvo. Sinoona kuti ndarayo mwana uyu anobuda bete musoro wakatarisa chibuda. Iyeyu kutoriona bete kutoti nyaku nepapa rotobuda rotoenda kana ndikasatorura zvinoona izvi. Ini kudaina baba wangu. Asitaura zvizvo. Kana maraini vanhu vachidza vanotoziva. Haisina vachata nemapepa yemu ngachakira pakumwe kukaita mwana wembu aiwa kana unotora live shot kudai tarisa zvavana zvomusoro izvi ndozvanotovaisa everyday ndinotovaisa nokuti nekuwapererwa wobatomunyira nerotairo zvo zvinofumura zveshe wotora wotomboisa pavanhu asi nemaziso ako uri asi nemaziso nyaya iripo ndofunga manzwa zvaitika pamusoro pevana vane dambudziko ravanaro baba vatambura kubva musoro ichitumbisa vari kuzama kuenda kuti vaende kuredhiyo kunobatsirwa vaende patv kunobatsirwa vana vari kusangana nezvisiri zvezera ravo tomboti ndimi baba mwana wenyu ihama yenyu maziva munhu ari kutaurwa nevana kuti akapa vana drink maziva munhu ari kutaurwa nevana kuti ndiye akapa vana chiruoko maziva munhu ari kutaurwa kuti mbeva makonzo nenyoka zviri kubuda muhomwe mevana zvabva apa tomboti ndimi munoti zvaifanira kuitwa sei kana uri mutemo wenyika waifanira kuita sei imi pachenyu maiti chi mutemo wenyika yedu yeZimbabwe haibvumire kuti unange munhu unoenda kutomangana mapurisa akatadza kukubatsirawo but nyaya iyi iri serious yevana vakabereka vana ava ndo vakayamwisa vakatakura mimba 9 months vanorwadziwa ndo zviri kuitika regai nditaure chimwe chinhu chakavanzika pamusoro pevana ava mai ava vane vana ava havasisipo vavepo vastepmother mai vevana ava vakasiyana nababa vari kutogara nevamwe mai vana ava vari kunzi izvozvo pane simba rikunzi dzipai mai venyu vanokwanisa kuti unodzipa mai handitika saka simba riri pavari tomboti ndima mai vana venyu vasvika panguva iyi vana vari kukuudzai kuti uyu ndiye munhu ari kutipa mishonga ndiye munhu akatipa mvura yatakamwa kusvika takunzwa simba rikudzipa vamwe vanhu kunzwa takunzwa simba rekuti tikanzi izvo itai tsvina kana kuti pupu mumba tobva taita pupu mumba bhatisina kubuda kwavari muri imi maita sei pavana venyu uyezve mafungiro enyu kuti vana vangabatsirwa mungati vangabatsirwa nenzira ipi nani zvamboita sei mafungiro angu ndeyekuti vana avo sezvo vari kutaura unofanirwa kunotora ivo kana vari mbuya vari kunzi ndo vari kubuda vachiita izvi vakatipa zvinhu izvi vanofanirwa kuenda kunambuya vachona kana kuri kufamba navo wofamba navo vanodhonzwa mbuya onzi zvoni ngatifambei nevana ava ko vazukuru venyuzve ngatifambei navo vakaramba munongoita zvokungovafuta kuti tauya nevanhu vakati avo ngatiitei zvakati izvi zvobuda zvinenge zvichibuda zvichiitika pavana panyaya iyi yamakambobudisa paya yemwana uya aimbotaura achiti hanzi ndinozvishandisa nechimuti mongonovatora hazvinei kana vari mai wana mai nanababa futi tiri kushandisa futi vana vedu saka ni tinofanirwa kuvatora nokuti vana tiri kudzungaira tichitenderera tichiti tobata vana mai ndoonanga here kuti mai muri kuita izvi kati baba muri kuita izvi munongovatora movafuta chabuda chanyadzisa mwana anopora alright ichokwadi tinotenda mhuri yeZimbabwe pamusoro pechiitiko chanditika tinenge tiri mukati mekuzama kubatanidzwa nekuti nyaya dzinoitika muvanhu dzinodzoka muvanhu dzinoitwa nevanhu saka tinotsvaka zvakati tsvakurudzo mukati mevanhu kuti kana zvaitwa nevanhu zvabva muvanhu zvingabatsirika sei muvanhu nokuti vanhu ndo vanobatsira vanhu ndo vanozviita vanhu ndo vanogadzira saka tinoti Zimbabwe taive nechinangwa nekuchema kuti dai vana vabatsirwa pamusoro pechiitiko chamuri kuita tinokutendai mese nekuti tiri kuona kuti muri kushushikana ende muri kuzama kuti mubatsirise munhu ngaarange munhu nechaakaita uyezve vanhu havana ukama havazivani vakangosangana mukugara vana vakufira mhosva dzokusingazive tatenda Zimbabwe amairenga ngasungiswe vakapana zvikamba amairenga asungiswe vana rushungurudzwa dana shungurudzwa namairenga vasashungurudzwa
Imi munobatsira batsirai. Mtemo wao usingade muZimbabwe. But zvakaitwa nevanhu ava vanofanirwa kuti vaite sei? Ngavarangwe. Aiwa vana Chikora mana agona kunyora. Amai vava. Tenda ndingabra. Yarira mere mudzira yanakadya pfumana yasekuru kukangana muchapfeke yanakadya pfumana yasekuru kudya kukanganwa muchapfeke yarira mere mudzimba yanakadya pfumana yasekuru kudya kukanganwa muchapfeke yanakadya pfumana yasekuru kudya kukanganwa muchapfeke kana zvamubata mwana wevanhu anoita seupenga kana zvamubata mwana wevanhu anoita sedzumbubuda kana zvamubata